neaprim mai anogara panapo tangoona vana vakumhanya kumba ndandakatozvirarira umwe mwe wachiti kumba kuri kutsva saka ndavabvunza kuti mamuchibika here gasi ranga riri on stove ainga ri wakati aiwa tangachiona tv tazongoona moto ndozvandiudza vana haana kuzotsanangura kuti moto wacho wanga uchitangira nei kwezi wanga uchitochema mwani mukomana mumbe ndiye asara anga ari munomu pasaka pasouya vefire brigade anga achinaye anga akuchema kuti ngatichienda unogara nenda ndatofonerwa kuti mutaura kuti imba iri kutsva kwakuzoka mhanya kuuya saka ndazosvika zvese zvadini zvatopera kuburiswa vanhu vadu vearea yese vauya vachibatsira kuvhiro vana vanga varimo vanga vadini vatobura saka ndomaonera kwakuzosvikawo So